Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell. Nyanda nezvemuzuva ranhasi inyaya inosirisa, inyaya inorwadza zvikuru. Tinokumbura tichinyora mucomment section kuti rest in peace kuna Misisi Mbofu. Zorai murugare tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti hama yedu ichatisiya mushure mekunge yatsikwa nenzou. Misisi Mbofu vari kunzi ivo vaibva kunoraura nemafriends avo ivo vanosvika 2. Vari pakati pekubva kunoraura. Nyaya iyi yaitikira iko kuKariba muarea iyo inonzi Chirara Safari. Misisi Mbofu vari kunzi ivo vaibva kunoraura nemashamwari avo 2. Vari pakati pekubva kunoraura nemashamwari avo 2, zviri kunzi vakaona nzou. After vaona nzou, vanhu ava vakatanga kutiza. Vachitiza, nzou iyi yakatanga kuvatevera ichivamhanyisa. Vakatanga vachimhanya nesame direction. Shamwari yavo imwe ndo yanga ichitaura nyaya yavo, vakaudzawo mapurisa kuti ndo zvakamira zvakadai. After vachitanga kumhanya vari same direction, vamwe 2 vakazopesana, umwe nomwe akamhanya nekwake, umwe nomwe akatanga kumhanya nenzira yake ega. Misisi Mbofu vari kunzi ivo vakagumburwa. After vagumburwa, vakadonha pasi. Vadonha pasi, nzou yakasvika yakavatsika, vakafira paspot. Ndinokumbura kuti zvatofika comment section pamusoro penyaya iyi. Tichingoti kuna Misisi Mbofu, zororai murugare. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungire. Vanoona nezvekuchengetedzwa kwemhuka ikoko vari kuti tichazama nepatinogona napo kuti tichengetedze mhuka idzidzi. Ende nzou iyi iri kunzi iyo inenge yakapoya, ndomutaurwa wazvo zviri kuitwa. Ndokumbura kuti zvadofika comment section kuna Misisi Mbofu, zororai murugare. Vanga vane 54 years. Vana vanenge vakatarisawo kuti mama vari kudzoka, asi ozonzwa makuhwa zvichinzi mama vako vatsikwa nenzou. Zvinorwadza.